Kusagutsikana nemboro yaHabi guys. Murume wangu akazongosimba tatese zvekusvika pakuita zidumbu uye blambi yake ichibva yatonyura mukati, zvekusara kari kapipipi kemwana mucheche chaiko achangobva kuzvarwa. Taimu yenguva yekuti tinyengani anongouya pamusoro otongoti chuchuchu kana 3 minutes munhu atobuditsa, haitopindi mukati. Inotongoita zvekunze zvezvokuti unotoita kunge uri kunyerekedzwa, so munhu ototi bhebhi ndakuuya ini bhebhi, ndotoona munhu atopedza. So inini taimu yaanondibata iyoyo ndo taimu yandonyatsonzwa kuti ndakuda murume manje, otongouya pamusoro pangu ondinyemodza. Inini ndinotozosara beche rangu richita kutovhita, ndimuri kuona. Saka problem iripo ndakazoti inini handikwanisi kuhurira murume wangu. Dambudziko iri ndakariwana ndine murume wangu, saka handifanire kumuhurira. Munongoziva nowadays kwane technology, kwane zvimafake zvimamboro zviya. Ndobva ndanonyatsonotenga chimboro changu chine good size yandinonyatsonzwa kuti iyi ndikaibata ikapinda mandiri inondipedzawo ngura yandinayo. So ndakatenga chiri chemagetsi chekuti ndinochuna chichivibrata chichidi guys. So ndinoti murume wangu kana aenda kubasa ndoshandisa ndosara hangu ndozvifadza nechiblambi chiya ndotochiisa kumagetsi ndotopedza. So guys, chinhu ichochoka handizivi kuti ndodii. Chinondinakira kudarika murume wangu, chakutondinakira kozi chinhu chekuti ndinokwanisa kungokontrola ndega, saizi yandokunyatsoda chaiyo. So chinhu ichocho chinondiendesa mudenga rechinomwe kana ndichishandisa. Ndonyatsonzwa kuti panapa ndiri kunyatsotunda, panapa ndiri kunyatsonakirwa ende ndiri kuenjoya. Handiti muri kuona. So zvakazoitika guys ndezvekudai. So bamukuru murume wangu akazouya one day, akangosvika. Munongoziva kuti kana uri wega pamba ndasina kuloka madhoo. Akangosvika nekunanga kubedroom kwandaive ndiri guys. Apa ndakanga nditori busy ndiri kufambisa chimushini chiya ndichirova makona guys. Ndaita kunonzi kunakirwa ndichichemerera, ndenge ndanyatsoenjoy. Saka zvinoitika ndezvekuti kana ndakuda kunotunda paya ndonyatsodedza zita remurume wangu paya, ndonyatsoenjoya ndichirova maemoji neshena yaye kuti ndinyatsonakirwa. Saka those things zvaiitika izvozvo, bamukuru vakanga vari padhoo vachiona zvavo. So ndopawakauya wakanditi Gulezi, ndozvamunoita here izvi? Ndikati zvei. Saka guys, nekutya kuti Habi anogona kuzoudzwa, bamukuru vangu vakabva varara neni. Ende inini handinawo kuda kutaura kuti inini naHabi tiri kunetsana mumbawo nenyaya yekuti inini handisi kukwanisa kuwana zvikwanisiro. Zvakandorira kunetsa, handingakwanisi kutaura zvinhu zvinenge zviri mumba mangu. So guys, ndonyaya iripo. Ndoudza Habi here kuti ndozvakandiita bamukuru, oro ndoudza Habi here kuti ndozvinhu zvandinoshandisa izvi? Guys, comment section pindirai ndibatsirike.